mahure chawe mbawa mtobhadhako $5 short time sanoda kuti unorarako unobhadhara $20 ndima babati kana anga akawirira nayo kuti chihure tida kunzwa kuti aibhadhara kanga mari paaita mashort time ake ndimoona hakuna munhu anohura nemunhu 2 years dzamuri kutaura imimi mataura nemuromo wenyu kuti vanhu vakadanana zvokusvika ma 2 years hatitusira tichida kure nenyaya zvese zvamuri kutaura sekumwe kwacho kutoropota mutaura zvina sense zvakawanda imimi mwana wenyu aenda achinoita musikanzwa nemwana womunhu saka mungagonerwa noriti kuti pirani yacho sinzi mhuri yacho iripo pane vamwe vetu vasipapo sisi vacho nyaya iripo ndeyekudai vanga vari kuswe sandi ndine vamwe vachida baba musaende kubasa pane vanhu vari kuuya panapa ndaa vanhu vari kuuya ndevekuti zvikanzi mwana ari kunzi vada kudzoswa kumba adzoswa kumba nechinangwa checho ndaa vatoda kumudzosa apo vanga vakane 27 days ndamudzinga pamba tikati alright kana vachiuya vachauya patina nditaure navo bhoza handina kozi nditaura navo bhoza akanga chavakabvisa kwandiri handina nguva kuti tese titaure navo regai ningomira akamira zvishuwa kusvika mafast 9 vanhu vai vaingobva vasvika akasvika ishamwari yangu yandoshanda naye kubasa akasvika sechisahwira achitotamba nini ashamwari vari kuzoti tite quotation chiti pai achitoti nyaya timafanisi kuti abhoka nequotation mesiri achitobva azoti shamwari ndida kuona maistesi kuti kana kuda kuona maistesi vari mumbowa ndobva tatobuda zvamugedhi ndabuda gedhi akuda kutaura nhau yake toda kuti tite sei tidzose mwana vana vangu vakomana ndobva vambari ndobva vamuroora zvikanzi nekodzero yekuya pana pachitaura mashoko yosangana sendira wabvisa usho vakamuroora kumusvitsa pamba papababa ndobva taenda kupolisi ndobva tatomhangara kuti nyaya tikati tarova vanhu nekuda kwenyaya yakadai tikanzi shedzai munhu wacho ndobva munhu wacho ashedza ndobva yataurwa papolisi vaikanzi garai zvakanaka but imi baba iyi nyaya iyi hamukwanisi kusvika kumba kwababa pasina kamakabvisa kakawanda dai pakaendawo nedhola zviri nani saka inimi garai zvakanaka ndobva tatodzoka zvekuti kumba mapurisa tenzanisa kuseri ndikuona mwana kundifidzira foni kuti basa baba ndadzingwa ndiri pamba adzingwa nechinangwa chei zvikanzanzenda kumba kwenyu ndobva ndatira mbuya ndevangwa ndikati dzoserai ichi mwana uyu kwanga ari handidi kuti ave panapa kana vamudzinga futi ngaanange kupolisi polisi ndokuchatipa decision yekutofamba sei ndishuwa gogo vakatoenda nemwana uyu vasvika kuya kwababa vangu vakatanga kutora mabhegi emwana vachikaenda panze asida kumuna pano vachitora mabhegi vachikaenda panze mwana uyu achindifoni andokanati chiripo enda kupolisi polisi ndo ichatipa nzira yekufamba nayo akabva aenda kupolisi mwana asvika polisi vikanzi aiwa isusu hatonge nyaya idzi endai kwamambo ndosaka takazoya kunotakaripota nyaya izvi ndatoona kuti mwana wacho asina kana kugara kwakanaka kana kutodzingewa mabhegi achikaenda mabhegi natezvara hazvina kurongeka mwana wenyu aikanga atiza kuti ati aimamutanaira kumukomana wake kumukomana wake vanogara 27 days akanogara 27 days ndokubva vekumba kwekumukomana wake vakumukandira mbatya pake mukomana wake aivekweri vana vaikanda mbatya ipapa handizivi zvangu ini chandaona ndaita kuudzwa nambuya kuti mwana utokandirwa ibhozi nandibasa mwana utokandirwa ibve panze the first time ndakatosvika mwana ari pagedhi akatomira indadzinga ndikati abogo enda inechi nemwana ndobva ndadzokera kubasa gogo ndopa vakasvikawo amene zvavakadzowa ikoko iyo mbamo imudarire saka mwana uyu angakatiziswa here angakaita zvokutiziswa here mukomana aitonetsa pamba pangu first time takatombomhanyisa kuti zvaunoita zvina unhu kana uchida musikana wako enda kuna sekuru vake vanogara kufacebook munoonana ikoko mopedzana ikoko mwana yanga kuti haangofunga kungouya pamba anongoyofunda kuya pagedhi ini ndinondishuwa ndikona wangu ndokuti mwana uyu angakatiziswa here aiwa kutiziswa haana asi ndakatozidzinga kuchienda kumba kumukomana wako manetsa saka indo kunoita 4 anda kutiziswa handiti nzira dzekuroora dzatinadzo kune dziri very informal dzakafanana nekutiziswa kuya kunozonzi kukumbira ndo dzakunyashanda mbiri vana namusingaberere dzimwewo hadzichanyashanda mazuva anaya so achiarika makamutenda kumukomana wako kureva kuti akanga aita zvekutizira nobva aenda kumukomana wake ndoko akanogara 27 days saka anogara 27 days akaenda nembatya dzake ikoko
Ya, akagogoti makamperekedzita kudai. Akaenda nembatya dzake ikoko. Nesutukezi. Matinayo. Takaenda nesutukezi. Naiye mwana. Ndakasvika pamba paya. Ndakasvika ndikagara pamba. Ndakadiye mupango. Baba akati, muchina kwachei. Takaura nomwana. Ndakamudzira kuti. Ndamudzira. Unoda akagara paya. Ndakabata kabhegi kacho. Ndakakanira paya panze. Kuona ipano kuona ndikati arikaitwa baba. Chikonzero chikuru chaita kuti muinde nemwana wenyu achiri chei? Kunzero chikuru chakaita kuti aya vanopindura tinobvunza isu. Havatauri zvamunotaura imi kusiriko. Ivo kana mune nyaya yenyu yekutaura yemari kuseri muchazvitaura. Isu toda chikonzero chikuru chakaita kuti muperekedze mwana mumuendese kumurume wake. kunzero chikuru chakaita kuti tiendese mwana. Akamona achichema pabhedhi. Vakamubvunza. Kuona kuti atiripo. Uye akati ndikuramba. Anzi andichakura. Ndikati kwanokuramba sei iwewe? Asi ndinokomana wakati ndaidza mukomana kuti dzoka taura ndiri dzoka kakotitaurana kuvhatiza. Haana kumira kuvhatiza zvaenda. Zasara ndakabvunza mwana. Koiwe kumira wakuti akukuramba. Asi makatadza here naye. Makarara nesi. Uye akati akwakura neni. Mukuona manje. Ndikagatigamenese. Saka ndakaenda naye. Chikonzero ndechekuti vanga vachita musikana. Okay. Asi pamakaenda naye makaona kunani? Pandikaenda takatanga kuenda. Patikatanga kuenda hatakuda kuenda kumba kwababa. Takaenda kumba kwatete. Kwanza mukomana wake. Ndipo tikasvika kuye tagaro pasi tautaura nyaya yedu. Kazaora handi kunani pana baba. Tete wacho ngatikaenda nawo kuna baba wacho manje. Tosvika pana amai. Amai vakatitambira zvakanaka vakati shuwa akatombomutsura mwana wangu. Nguvaura anotomboya pano. Amai ndomuromo wakapindura amai. Tara amai ndikubva kune vanhu. Nyaya yamataura vaka neno ndakugutsikana nayo. Ukati ndadii manje ndamusiya manje. Pamba pababa manje nadzimai. Makanomusiya pana amai vacho? Ya amai vacho nababa. Pamba pawo manje. Takaenda natete ndovakandirekedza ndingasikapazivo. Nemwana wavo musikana mubvana. Saka kweseni yangu ndeyekuti makanoona pana mai pamusha. Mainda nemwana musikana webaba. Takaona paina mai naizvo akatipindura kuti mwana wangu akatombomutsura. Muroora ndinomuziva. Alright. Saka imi ndimani? Baba chiti. Okay, ndimi kuna Zembe panzi. Mashino wacho. Okay. Ochicha kato ni mwana Zembe panzi. After 27 days. Ngachida kundo ntabanze kuyezo ndisisa. Kwa 6 December. Ngafika ndibanze. Munono musikana alipamba. Alipamba mimi ndikaidza. Musikana wiswa pamba. Ausa pamba ndikati kwani kune makayei amuisa musikana. Bosi musikana uyu 2 years zesita imzi. Echo pamba chika maplates achidi. Kose mazungumuti vakumuisa pamba. Mai vakanditi reason vakataura ndekutanga makore awandisa kuti varamba vachidana. Saka takuisira ichi mukadzi. Ndakati but vasingafaniri kudana. Then inini mwana wangu vachiri mukudanana. Ndakagara mwana wangu. Unaona wewe chinonzi imba. Chinhu chinokosha. Plus chimba kana uchisarudzira munhu wako uchagara in the rest of your life. Saka utsvaga mari yako. Shanda utsvage mari yako, uzunganidzire mari yako. Otenga tuntu wako tokusa utomumba kuti panouya mukadzi wako. Unenge urichi. Iye mukadzi anowana pekutangira zvichienda mberi. So ndikazobereka na vauya nemusikana. So ndipo akatoda kusha kuti
kosi vazokurumbidza kuuya nemusikana isimoongu musikana tinomuziva wai vazokurumbidza kuuya nemusikana indakaronga nemwana wangu tichazodai tonokumbira totora musikana zvadaro ndakagara pasi nemwanakomana wangu katodii mwana wangu tikanzi adeti atimbotora musikana atimboenisa wakatidza kuforiti musikana akaenda kuforiti inogara tisi vari panze akanogara natisisi vangu bva musi wa9 kozimamuda agara 2 days chika bva musi wa9 aigara tete vangu nemuwa bva musi wa9 achigara iko mwana wangu chigara naye pamba chironga kuti todii bazvinhu zvakuita zvokudimburira saka toita sei saka ari ikoko musikana musi wa21 kwanzi musikana angu kuti ndikuenda kunoruka mbaenda aenda akazvika musi wa26 kumba kwatete but kumba kwatete akabva achiti ndikuenda kunoruka kumba kwatete akazvika musi wa26 kubva musi wa21 kati ainoi hatizivo kwakaita sei kwanga aenda right musi wa29 musikana akarwara ameno akarwara ndimauziva ndakatiwana sisi musikana akarwara wandifonera kuti todii taurai baba katigadzisei nguva ichiti mwana ari kurwara kati ainoeteteka zvamunoita mimi ndaine murume wenyu muende kwabereke musikana da kuti munotaura navo tinozvanoda kuti tiite titiveumiridzana ukama hwedu enda munotaura navo uye muchitaura nemhaka yekurwara kwemusikana saka hanzodzi yangu ichisvika ikoko nemurume wavo kwanza vamoti vachitokwazisana usivataura nyaya yavo katenga kubohwa sisi vakarohwa vachitanga vachamunyoka vakatomboenda kuexrayvarisivaa vakarohwa so ivo nesu tinogara pedyo nepedyo vanhu vakabva iko kwatirauswa vasvika pamba nevanhu vakati wandei handisi kuti vakatsvaga vakomana here vachirohwa inandisipo nyanzi dzinoitika ndendisipo vasvika pamba kwanzi vakabata dho vachitangabhozi mai vangu dzimba yangu vakavhara dho takazunza dho dakurova budai vamwe vakomana vatora ndiro dzakadzasipo nemudzimba vanzi kandira kurodhi dzimuzakakanyika manext dho vatotora mapulets vakamadzorera sainazogara ndazouya ndakaudzwa nyaya iyo ndabva pasi ndazouya ndakaudzwa nyaya kuti ndomamiri akaita nyaya kuti vazoenda kupolisi ndandisipo pese pava sandazouya ndikati anyway takandara musi iwoyo following day ndokundakati kuna tinotenda ndakamufonera futa kubasa shemari ndakadzisanyadzavo tino akauya kashapu ndamumba iwe musikana wako namama mukadzinyadziri because zvamune maronga izvozvo kuita izvozvo saka ndizviti vakarongerana chinoati ini ndakasangana bhudhi remukomana ndakaronga chiongoramba musikana wokurova kana kuuraya ndomataura ingita ini 2 vakarova hanzvadzi yenyu nemurume wavo 3 vakapwanya ndiro dzamhamba dzepamba saka ukama hwakati tinohumba sei saka musikana zvitwa tinachitoti ai musikana handichadi achidzokera kubasa ndikabva ndatora mabhegi musikana ndikati dzadziri hasha dzezvinhu zvakaitika urovasisi vangu kwendiro kurohwa makatanga chichidzirwa akasangana ndimwe nabhudhi wemusikana always vamusangana akanga achirohwa achitireterwa saka izvo zvokutatiza inoratidza inawe kutika unomuchekwa muchagariko izvo vanduti nyachadi musikana saka ndazogara kumba ndikondakati anyway musikana ndamuti adzokere kumba kwavo akadzoka panapa sai ndakadida kutsvaga munhu mukuru asi neine ukama hwedu ndimutume aende uko asi munhu ndakatanga ndambotaura naye shamwari nhau yakamira saka chienda unonzwa kuti topaita tichiumbiridza ukama hwedu saka munhu akaenda aenda akadzoka kanditi aiwa ndaenda kune madzimai saka vanditi kana baba vauya tichazotumirai munhu kana baba vatogara pasi toonesana pachivanhu kuti topaita sei zvinezvo musikana wapandakatora bhegi kanda kurodi akabva amhanya panyaya saka funga ndo nhau yangu mamiro yakaita right inde munotaura right baba maita zvakanaka kuti munoratidza kuti mairayira mwana kwekutanga makarayira mwana kuti unofanira kuti utsvage mari ukwanise kuzoti kana wane mhuri yako ukwanisa kuchengeta mhuri yako zvakanaka chekutanga
kutiwo pacho zvakonge unoita uinacho handitika mairayira mwana zvakanaka chezvo chandisina kuzonzwa muchimurayira ndechekuti paunenge uchitsvaga mari usarara nevana vevanhu izvozvo makamurayira futi here izvozvo handina even mwana wamurayira anongoiti ndatiteererai baba ndatini mwana wenyu hamuna kuzokwanisa kumurayira futi iwe shamwari paunenge uchitsvaga mari yekuroora paya usarare nevana vevanhu imi manga muri kutsvaga chikonzero kaimi chakaita kuti mwana auye nekukurumidza ava ne2 years achidanana iye nhau yekuti mubereki hakuna mubereki andaurarirwa mwana wake kuti mwana wake anoitwa mapenisi nemunhu kuti imi mwana wenyu anoti kana anzwa amirirwa nechinhu chake anomhanya kune uyu kunochitonodza uyu ndini mazvona imi muchiti ngakuve ne2 years uchiri kutsvaga mari ngakuve nechakati achitambisa mwana umu muri panzwisisa baba mahure chawe mbawa anotobhadhagwa ma$5 short time sanoda kuti unorarako unobhadhara $20 ndima babati kana anga akawirira naye kuti chihure tida kunzwa taibhadhara kanga mari paaita mashort time acho ndimaona hakuna munhu anohura nemunhu 2 years dzamuri kutaura imimi mataura nemuromo wenyu kuti vanhu ava vakadanana zvokusvika ma2 years hatitusira tichida kure nenyaya zvese zvamuri kutaura sekumwe kwacho kutoropota mutaura zvina sense zvakawanda imimi mwana wenyu aenda achinoita musikanzwa nemwana womunhu hamuna kurayira mwana wenyu kuti uchitsvaga mari iwe chirega kurara nevana vevanhu wozi hakuna mwana womunhu anoda zvekuchabhasa saka chirega kusatsvaga reason yekuti sei auya iye mwana wenyu aikwira mwana saka iyo ndio reason yakaita kuti auye zvimwe zvokuti kwai vanhu vatukana pamba vazodii vanhu vaita sei aizvo zvinowanikwa kuno kuna vanhu vese kudzimba dzese zvinoitika asi the main reason yakanga iripo ndeyekuti mwana wenyu aichabhasa mwana womunhu ndokusaka muchiona akauya ikoko asi mwana uyu akuratidza kuti paakauya makatomutambira mukatomubvisa pamba penyimi ndobva mazoenda naye ndobva mazonomuisa pamba kwatete wake imimi kuzorasa zvinhu zvemunhu wamambenge mambotambira mama kuzvirasirei ende pamairasa maiti kana mamarasa aifanira kuzonanga kupi izvo manye dzadziri hasha izvinhu zvichaitika mukati mehasha dzenyu imomo ndikuda maanza ekuti imimi munhu wamambotambira ndikuda maanza muhasha imomo kuti pamaimurasira zvinhu maimuti iye anofanira kuzoendeki kana abva ipapo marasa maiti anofanira kuti kudzokera mboko aifanira kudzokera mboko aidzokera nani makanga manosuma here ikoko kuti mwana uyo tatinai uya takumudzosa asi tichamudzosa nenzira dzakati aiwa tikuramba makarasa zvinhu muchiti ngaende kumba kwavo manga manosuma here kuti achauya but nzira dzatichashandisa tichanorasa zvinhu munozomuona asvika saka mukona kuti hapana kana pamakamboita zvinhu zvisiri kupara mosha iye mipachenyu kubata hembe dzemuroora muchirasa panze munoziva here makuna chauya ekuti munobata hanzi dzemuroora ematezvara muchirasa panze dai kuchinzi paita any problem riripo pane nzira dzinodzoserwa munhu kumba kwavo kana kuti murume wake ndiye akatoite magatsi wayo but haatosviki pakuti futi anorasira munhu panze nekuti anenge achitopara futi mhosva mwana womunhu kana uinaye unoenda kunomusuma womudzorera nenzira dzakadii hakuna mubereki anoramba mwana wake imi pachenyu baba mutori nemhosva yekubata hembe dzemuroora muchirasa panze hamufaniri kuve muchibata hanzu dzemuroora imi mabhurukwa ake ave kumwedzi ndimi aitobata zvinhu zvichireva kuti zvinhu zvake zvekumwedzi zvese zvanga zvisina kunge zvakawachiwa maibata muchirasa panze nekuti makatsama mopa reason yekutsamwa kubata mabhurugwa emuroora baba bata mabhurugwa emuroora vachirongedza mombe makuna kuna iwo yamakaita imi pachenyu baba tisati tatomboongorora mhosva yemwana wenyu imi mutori nemhosva inotoda mombe nehwaimba ndo chaiko imombe nehwai asi vairongedza kudzinga muroora mukadzi wenyu wemwana bhurugwa yekumwedzi aya emuroora chibata vachivira chirasa imombe nehwai makunakuna zvino tikuda kuti tichienda panyaya yekuti uyu murume uyu ari kupi
aribva kwamutare akabingo basi uyo akarambwa nemi haana kurambwa nemurume wake ndiri ai murume wako vanozvionera vandizi ndatini uyu akarambwa nemi haana kurambwa nemurume wake here pari zvino akarambwa nani munobva kupi kumusha unobvepi kumusha baba ya makafumuka ndinakabvisa mabheka ive nemukafana wake hai pari zvino imi ndimakaramba murori nokuda kwezvikaitika so ngativadzorerei kumba takavaradzika nemombe yekubata mbatya dzemuroora vachirongedza tozotonga murume wake auya ane mimba here mwana iwe taura neni ndiri kutaura newewe hauna saka iye zvino izvi baba imimi tikuda mombe yedu tikuvapa 2 weeks kuti muinze panapa waituida nhasi 100 US then wayemo homwe uya mwaya mukomana wake ukana auya mozoya kudai vanoya vachi chingani musi wa 17 safe makaita zvinhu zvakadaro zhambai kudaro ndikwanise kuwana pari zvinoti indinoshanda kumakomba makomba akazara saka ndachikumbirawo kuti ndikanoshanda ndoshanya ndikosa kuya nemombeyo ndizirana ndikosa kuti hamwe ndoshanda ndanoshanda ndikosa kuya nechi chizvo ndakabatwa nemozo inatsingaziva mutiro baba patinotunga vanhu tineni mvura dzinowanikwa nzvimbo dzavanoshanda kana kuti kunzara here kwavanoshanda andivambawa imi pamai makatsamwa makamboonawo here mvura yekumakomba pamaitsamwa makomba kwangu kune mvura handifaniri kutsamwa kusvika pakudai because gomba rangu rine mvura randosenza makambozvifungawo izvozvo pamai matsamwa because kutsamwa kwama makaita ndokutsamwa kwataitawo isu yezvino hatisi kutombotarisa kuti kuri kunaya isusu hatitombotarisi zvemvura kana takatsamwa ipimiwo makamboiongorora here mvura pamakatsamwa sezvakutoitikawo kwatiri pano imimi makatsamwa mukasatoziva kuti kune mvura ndizvo here tikuwirirana isu ndisuwo moti totsamwa tizive mvura kuti kune mvura yazviti hakuna mvura baba isusu mombe yedu wapano tuiti 14 days why nhasi why inodiwa nhasi kana kuti moti unosumudzigwa zvinhu mumba zvoenderana why iri nhasi totangira ipapo mazvinzwa here ndachikumbira kuna kudara mama kuti vandikwanisire kuti nditsvake wanhu ndachikumbira mabudi ndikwanise kutsvaga wanhu kwakumbira kudara mama tsvagai wai mangwana kana kuti 100 US mangwana muuye nazvo then munguva ye2 weeks 2 weeks dzichikwana dzinokwana musi wa 17 kubva nhasi handitika ndimi munozouya kudara muchiti zvandakabata zvakawanda ndezvizvo handiti ndizvo ndokunzi munhu ari kuteedzera mutemo wedare handitika haisi yekungoti handina chandiinacho handiendeko hazvizodaro ndauya nebepa iri mapondora ndakwanisa kudii kuwana handitika ndokuti munhu abva kudara right next court munodzoka musi wa 17 imi mwana wavo vanomuudza kuti musi wa 17 uri kudiwa kudare